vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma Shi, ndakambonzwa muchibvunza kuti kuCape Town kune chipfambi chakanyanya here chevanhu vekumusha. Ndinoda kudayira ndichiti hongu, ndizvo chaizvo, nekuti tine magroups atiri emaconnections. Magroups awa ndeye dating, but iwawo magroups acho itori wapusa chaiyo, nekuti unogona kungova mumagroups ekuti vanhu tinorarana chete, no strings attached, but zvese izvi zvinoitika hapana anobhadharwa, kungofadzana mahara hedu, then munhu nemunhu anozozvionera kuti otsvaka mari sei, nekuti mabasa hanetse kunoku. Anyway, haisi riyo nyaya yandauya nayo muzuva ranhasi. Iyi tichazoitaura hedu, but for now munogona kundiverengerawo nyaya inotevera. Ndine makore 22, handisi slay queen, uyezve handisi pfambiba kana mubhawa handipindi, asi munongozivaka kuti hapana munhu asingadi mari kunyanya isusu vanhu vechikadzi. Okay, nyaya iri apa mukoma. Ndaiva neshamwari yangu yandaitamba nayo, asi tainge takasiyana negore, zvichireva kuti iye ndiye aiva ari mudiki, asi aitiona aitofunga kuti shamwari yangu ndiyo ihombe pazvese, nekuti nyangwe even pakufunga zvinhu zvakawanda ndiye aigara ari kumberi, kwete kwangu chete but kusanganisira nevamwe vataishanda navo. Chero tikabvunzwa something pabasa, iye ndiye aikasika kupindura, aiita sekunge akaiswa maanswers ezvinhu zvese mupfungwa dzake. Tikaita mistake tichishanda aiuya neplan faster togadzirisa nekukasika. Varungu vataishandira vasina kana chavamboona kuti chii chaiitika. Tese tainge tiri mawaiter, asi iye aishandira side reVIP, kunova ndiko kwaiva the most expensive food compared neside rangu randaishandira. Zvaiitika ndezvekudai, pakati pemazuva taiti anenge apiwa tip, taingounganidza panzvimbo 1 munhu wese, then tozosheyana tese semawaiter tiri 8. Izvi taizviita pakuenda kumba, asi kana iri weekend munhu aingoenda netip yaanenge awana, sezvo kunenge kuri busy all sides. Saka nguva yekuzoungana tichisangana taiishaya. Zvino shamwari yangu uyu aigara achiverenga mari yakawanda kundidarika kana tazoenda kumba, nekuti ndaitoshamisika kuti ari kuzvigona sei. Ndaitonyara kuburitsa yangu tip yandainge ndawana, nekuti yangu yaipinda ka20 mune yaainge ainayo. Mari yataitambira pafortnight ndiyo yaaiverenga iri tip yeweekend chete. Chandainge ndisina kuziva ndechekuti mazimari ose aizoverenga aya munhu 1 aimupa mari yose iyoyo. Neshamwari yangu uyu we shared the same room, since tainge tisina midziyo yakawanda yatainge tiinayo nekuzoitira macost ekuzobhadhara rent nei. Mazuva akati afamba, shamwari yangu yainge yava kuti musi wainenge iri off aiva akusara zvake pamba. Taizotosangana kubasa mangwana acho tozodzoka tese tachaisa, but mari yaainge ava kuuya nayo this time I was speechless. Aiti tichingosvika mumba obva akanda mari pambedha, obva atanga kumodhela hake achiti hona mazimari. Kutaura chokwadi mari yake ndaitoidawo, but chandainge ndisingadi kuzonzi ndawana mari nekuda kwekuti ndine munhu wandarara naye akandibhadhara, izvozvo ndaisada. Mumwe musi akazondipa nhamba dzemunhu wake nelocation yaaigara, akangoti just in case. Ipapo I am sure ainge atoona kuti something bad might happen to her anytime. Handina kumboramba, ndakabvuma kupiwa nhamba ndikasavha, ndikatoona kuti nai munhu uyu ndiko kwaaigara, ndiko saka aiva nemari yakawanda kudaro. Mumwe musi shamwari yangu akarwara ari kumba kweboyfriend yake, ndakaona ndava kufonerwa nenhamba dzake, asi paitaura izwi remurume akanditi ndiri
kutaura naAtalia here? Shamwari yako yarwara, tiri kuchipatara. Ndakangodayira kuti arwara neiko, akangoti ndinouya ndichikutora unge uchizoenda kunomuona. Akanditi send location. He then came and he then picked me up. Ndakasvika shamwari yangu akaiswa paoxygen achiratidza kuti akarukutika, kana kutaura ainge asingatombogoni. Ndakabva ndatopa excuse kubasa, vakamboramba vachiti zvaisaita kuti kurove vanhu vaviri. Vakazobvuma havo. Mukomana shamwari yangu akaita 6 days ari muchipatara achizosvika pakufa, but ndinoda kureurura hangu kuti achizosvika pakushayika ndainge ndatotanga kutorara neboyfriend yake hangu. Pese ipapo ndainge ndava kusaenda kubasa. Funeral yakaitwa, mutumbi wake ukaenda kuZim. Pose ipapo ndaitofamba naye. Takazoti tadzoka kuno avigwa boyfriend yacho yakazonditi siya basa ndinokubhadhara. Ndaisamboramba kuripwa kugara hangu ndichipiwa mazakwatira emari ini. Mupfungwa dzangu ndainge ndava kutozviudza kuti ndagarika kana matriplets ndainge ndichikwanisa kuipa mbinga yangu iyi. Pakazoti papera 2 weeks ndipo pakazotanga mahwani manje. Mbinga yakati takarara, ndokubva yatanga kundipa massage kumusana. Ndakarara nedumbu, ikanditi munzeve, ndine nyoka yangu yandiinayo baby. Nyoka iyi inoda kurara nemunhukadzi. Ndakavhunduka ndikaita sei ndichaburitsa manyoka chaiwo. Akanditi unoona shamwari yako ichizofa. Akatyora mhiko nekuti ndakamuudza zvese kuti ukaona kwave kutanga kudoka before 6 unofanirwa kubvisa hembe dzese wogara wakashama. Kana uchizopfeka hako after 6 the next morning hazvina basa. Ndipo pandakatanga manje kuona kuti nhai baba ava vaita sevane rudo kundikatanura hembe dzese, vachindibata nekundidya pese pese ndisina chandakapfeka, kuzosvika ndichizobatwa nehope ndakadaro. Nhai, munoziva kana uchiita zvinhu paunozoziva kuti imhiko, simba rese rinopera. Saka ndakanzi as long 6 p.m. achaya ndinofanirwa kuita zvese zvandinenge ndichida ndiri musvo, kungava kuri kubika, kudya kana kuona TV. It was weird first days, but ezvino zvindajaira manje. And now every 9 p.m. ndinotoona nyoka ichipinda matinenge takarara, zvisinei kuti murume aripo here kana kuti haapo. Inondinanzva muviri wose. Hapana painombondisiya everyday. Ndakazotoendwa ndikanobvisirwa mari hangu. For now handina hangu help yandiri kuda. Ndichiri bo, ndichazodzoka neimwe nyaya mukoma. Vanzvadzi vedu vabva vaisa WhatsApp audio yandanga ndisina kukwanisa kuteerera, saka ndichazoiteerera audio iyoyo, then I come back with the rest of the story. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Yo, strange things indeed they do happen in this world. Naiwe zvaune zvivindi, naiwe mwanasikana kuita zvivindi zvinotyisa kudaro. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So mudzimai wangu mukoma Nashi, iye ane dambudziko rekuti anopota achirwara nemudumbu, kutochaya chaiko most of the times. Ndatonzwa nekungofamba, takambotanga tichienda kumadoctors ndokubva tazotanga kuendawo kumasowe. Zvinonzi iye akagadzirwa namainini vake, step mom vake, hanzi vakambomuisira chefu muchikafu vachida kuti ange achifa, but Mwari vakabva vapindira. Saka hanzi atori neproblem mumatumbu, but tinoti kana tikaenda kunana chiremba they don't see anything. Hanzi it is a spiritual thing. Nevamwe madzibaba vakatibatsira. Saka dambudziko riripo nderekuti inini nemudzimai wangu we are both Pentecostal Christians. Kunyange kuzoenda kwatakaita kumaprofita, mwoyo wangu mukoma Nashi wainge usitomborina kana mufaro, because we are not allowed to do that as Pentecostal, but it was out of desperation. Zvino nyaya yavapo ndeyekuti madhamu vane dambudziko rekuti sezvo vari munhu wekuti vanongoti 2 days vatotanga kutochaya, ivo vava
kungoti kana vakachaya paya, instead yekuti vange vachizozvisukawo, munongozivawo kuti munhu kana aita mudumbu unopedzisira wazozvimesa up zvekuti kunyange ukazoshandisa tishu like panozongosara paine kamwe kasmell. I hope you get what I am trying to say. Saka mudzimai wangu mukoma dzimwe nguva anoti kana akaita zvaanenge aita paanozodzoka mumachira, I expect her as a woman to take a bucket and to clean herself up. Umwe musi ndakabhoyekana mushure mekunge ndati madhamu uya ikatimbonakirwa ndokubva tatanga kuita stara iya yembwa mukoma, rimwe zismell rakazobudako ikoko. Ndakaita sekunge ndichafenda kudonhera pasi negotsi nekuda kwekurohwa nezismell zimunhuhwira inge richibuda. Ndakashingirira hangu ndokubva ndaramba ndichiita ndakatarisa kusaidi, ndakasunga muromo nekuvhara mhino ndokubva ndakasika hangu kupedza. From there on kusvika parizvino kunyange vakati ngatiitei, ndinongoita chete kana kuri kunzi vanenge vasingarwari nemudumbu. Ndoitawo sei nemudzimai wangu nekuti smartness ndo yava kutoleka. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi smartness ndiyo yava kuleka pana madhamu. Tovabatsira seiko mukoma vedu ava so that vange vachizoudzawo mai guru kuti shamwari paya kana ukaona kuti wanzwa mudumbu kana waenda kutoilet unofanira kuti unge uchizongotorawo chibhaketi obva wazongozvigeza. Let us try to speak with him in the comment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. So I have been working for more than 15 years as a lawyer, but mukoma nashi I bribed my way to success. Handikwanisa hangu kuti ndinge ndichiita get into the nitty-gritty details of my story, but ndakashandisa corruption to get ahead of the pack. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo usiku nesikati. Ndinongoramba ndichingonamata ndichingokumbira Mwari ruregerero, because there was this other lady who had to lose her own job so that I can be hired by that law firm. Pakashanda mari nekuda kwekuti vabereki vangu vainge vaine mari. I know kuti out there might be someone uyo anoda kuti mwana wake ange achizoita a lawyer, but as long as usina ma connections, it is going to be very difficult for your child to make it without you associating yourselves with other law firms that might be willing to take your child under their company. So my parents, that is what they do. That is what they did. They had to bribe this other law firm. So for them to create space for me, pakabva patozotodzingwa umwe mukadzi. Lucky enough, it is in Zim. Dai dzanga dziri dzimwe nyika mukoma nashi, nyaya iyi ingadai yakatoenda kumberi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Ndine umwe murume uyo wandiri kudanana naye. Murume uyu ndewe kuMalawi. Saka iye ari kuti anoda kuti ndinge ndichizova mumuslim iye ndiko kuti ange achikwanisa kuzondiroora. Baba ava vane mari mukoma. That is why I had fallen in love with him. He really takes good care of me uye zvekare he does not mind to send some money to my parents back home. So pari zvino tiri kugara tose, but hatombodi kuti vamwe vanonamata navo vange vachizviziva mukoma. Hanzi it is not even allowed kuti for a Muslim man to sleep with a woman who is not a Muslim. Saka ndoitawo sei naivedare, iye ane mapepa emuno muSouth Africa akakwana. Ndongoshingirira here kuti ndomboti ini zvechikristu handichadi, then kana ndazowanawo mapepa emunomu ndozotanga hangu kudzokera kuchurch. Handiti zvinonzi God can forgive you for any kind of a sin. Please, when you post my story, tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Hanzi handiti Mwari vanokwanisa kundiregerera here. So first of all, it means kuti you have to deny kuti Jesus Christ is the Son of God. Handiti saka
I think that is the most important doctrine. Ameno vedare, you can help me there and correct me. For you to be called a Christian, unofanira kuti unge uchibvuma nemwoyo wako nepfungwa dzako dzose kuti Ishe Jesu Kristu mwanakomana waMwari who was sent here on earth to die for our sins. Zvino I think kuti ipapo panokwanisa kuzoti netsei, because you have to deny kuti Jesus Christ is the Son of God, and you have to accept him as a prophet, just like any other prophet. Amen. I think that is the difference between Islam and Christianity. I think so. And nenyaya yeTrinity inozonetsa futi. It might be difficult. Saka ngatitaurei nawo mucomment section. Uye zvekare kana kuri kunzi kunenge kuine munhu anenge akasununguka kutipawo masermons, you can come to my inbox, then you just give me a sermon. Unokwanisa kungorecorda kuinbox kwangu, then I'll post your sermons here on our channel. But munongorecordawo panenge pasina background music. Kudamwe vanzvadzi vedu vanopota vachitumidzira maprayers ku-inbox. If you are able as well to give a sermon, then we can post as well. Like nyaya iyoyi kana kuine anoda kutibetsera kuti tinge tichizonzwisisa kuti musiyano uripo pakati peIslam neChristianity. What is the difference? You can come to my inbox, then you give us that sermon so that we can both understand. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo mukoma. Murume wangu iye anoti, I am someone that is very weird. Handidi kuti vana vange vachiona TV for a very long time nekutamba magames for a very long time. So zvakaitikawo mukomana Ashe ndezvekuti vabereki vangu vaiva vanhu vekuti vaigara vachingotsvaka mari. My dad was a mechanic. My mom was a woman who would go all over the place trying to get something that she could sell. Vaitoenda kunana Botswana, kunana Zambia. So my dad, since he was a mechanic, nguva zhinji mukoma zvavaizongoita vaitongondirera neTV uye zvekare nefoni yavo. Makore aya mafoni paainge achingori nezvemasnake game. Worst of all, pavakazotenga kaSamsung A250 kavo vakabva vazongonditsirawo rimwe video iro randaingoramba ndichingoona zvekuti ndaizongosvika pakubatwa nehope. So like the TV and his phone were like my parents. So ndakatorerwa neTV. So I started watching a lot of movies. So there was this other time when I was given a VCH tape neimwe friend yangu. It was a tape ye Wrong Turn. Kubva ipapo ndokubva ndatanga kufarira kuona mahorror movies. So I don't know mukomana Ashe kuti what really happened. Sort of like munhu akazoita demonic possession. This was after I had watched a horror movie for a very long time, because it was from part 1 to part 4. Saka ndakapedza that whole series in one day, somewhere kuma 9 p.m. ndipo pandakapedza kuona that horror movie. So ndainge ndava kutoita sekunge ndiri kuona the whole vision as it was now happening in reality. Apa ndainge ndisingambotyi mukoma. Ndakati ndazoenda musipebedroom mangu mukoma, ndipo pandakanzwa munhu achigwedebudza mapoto kukitchen. So I thought that it was my dad. After that ndikazonzwa kukosora as if there was someone who was walking up and down. Pandakavhura mukoma, I did not see anyone. Ndokubva ndazoenda kukitchen trying to see who it was. I then saw kuti my dad's car was not even there, but the door was wide open. To even more strange, pandakazodzokera kuspare bedroom kwangu, ndakabva ndazoona kuti makey epadoo rangu ainge akabviswa. Ndikabva ndaona kuti key yekufront door yainge yakangobairirwa, but it could not get into the keyhole properly. Ndakavhunduka mukoma because ndakanzwa zvekare umwe munhu ainge achitaura, but munhu uyu aitaura ari kukitchen. Ndakaenda kukitchen mukoma, ndikabva ndazoona kuti makeys ekuspare bedroom kwangu, they were just hanging on the door. The door was wide open. Mumba mukabva mapinda imwe mhepo, chainge chiri chamupupuri chakavhuvhuta mukoma, chikabva chavhara door. From there on, that was when I started to hear voices, kuzonosvika ndichizotangawo kunamata apo pandainge
ndava kuma 20 something years pandakazosangana nemurume wangu. So when I got prayed for by the pastor, I even manifested ndichitozvongonyoka pasi ndichita sekunge ndiri nyoka. I was then delivered mukoma. So right now nekuda that trauma of the demonic possession and the activity that happened in our home, I am someone who is scared of letting my kids to watch TV too much, to play with their phones too much. So my husband is saying kuti zvandinoita, it is too much and it is very weird. Nai zvinganzi zviri weird here zvandinoita, ndibetsereiwo muri yeZimbabwe, because dzimwe nguva murume wangu iye anozotopopota simply because he grew up in a very poor home from a poor background, so he's trying to provide the best life for our kids. But I am scared because I know that some of these movies, they can lead to demonic possession. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo, pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Na ichokwadi here kuti the more your kids play with the phone and watch TV, it can lead to demonic possession. You can come to my inbox if you have ever experienced demonic activity in your home.